Ndozvandiri kutaura kuti kana munhu ainini tsoka dzangu kana dziri dzako ndopaunondiudza zvekuita. Ah, iwe. Ah, sabhuku wakaita number 4, wakaita number 40 ani zviya? Yes. Acho 44. Hewe hewe hewe. Nhai, Zviri sei? ndoda kumbobvunza. Aiwa, mai vaifamba zvakanaka mhani. Mogomisa chivuno kuti zvidii. Mira. Eh. Handizivi kuti mwana uyu kaita number 43 out of 44. Ada kuedza kudii? Ndakabvunziwa kuti mai vaMozisi vanzani vomubhaibheri. Ukati Ndikati ndiani? mai Mozi. Zibenzi. Ndakati Woka mai Mozi. But unoziva kuti vakauyisa chikoro Mozisi akaiswa handisati ndabata, unoziva handisati ndabata maths yacho. Vevakauyisa chikoro nokuti vanhu vakaita semi. Imi. Ah, nani? Mai vai. Asi apa une zviredhiyo. Mai eh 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 ende ende tongonotamba 2 minutes. Mai vai. Eh? Handizivi kuti mwana uyu tomubatsira sei nokuti Aiwa, ah, Mira. kutosiya. chikoro agoni Ndoda kuita musikana wabasa wamai kwangu. Kunaka. Mira. Alright. Kunaka. Haana. Ani unozvo. Pfeka hagoni. Imwe, ibope. Hapana. Asi kushanda ndiri bhinya pabasa. Ubhinya unofira mudzimba dzavanhu. Unosvika vanhu, unosvika mwana abikwa. Ubhinya, aiwa, ubhinya unofira mudzimba dzavanhu uchingoshanda ko uri kureva pamurume apa. Pamurume apa. Ah, ini. Wawanikwa nani iwe? Tutamba. Ah, tutambisa izvi. Alright, zvabhore guys.